Ndere? Aiwa, ranga riri takatora imwe video nesu. Okay. Yeah, Mbare. Okay. Mbare. Hey, I love that guy. Hey, are very intelligent. Yeah. Kakuita zi. Hey, anotaura zvinhu nemusoro mwana uyo. Oh. Unoitwa ni? Inini ndonzi Loveday chafesuka kana kuti Mrs. Munokezi. Munogara? Inini ndogara kuSunningdale 2. Ndimana akabva mumafurasi kuti ndizoSunningdale. Aiwa. Ndimika chirikadzi. Ndaigara kuMbare ka. Ndaigara kumaBritish cottages. Yes. Vatatama vataenda kuWaterfalls. Yes. Kuna Forbes. Ungo mwana mugwagwa munyowani uyo urikufamba mabhazi ekuenda kuSouth Africa. Pakona paWhite House. Ndopataigara. Ndobva tazobva ndobva tapuwa dzimba neCouncil. Vanhu vese vachiza muCouncil. Because akasenza muCity Council for 20 years. Katapuwa mastenzi kuSunningdale. Sunningdale 2. Sunningdale 2 years. Saka makalaka. Takavaka. Takatanga tambopuwa maloni nebhenki ka. Right. Nzvimbo wake ma1 room netoilet. Saka ndozvatakabhoita. But kumwe kwese kuti takazongopedzisa tega. Saka ndokwandiri izvozvo. Ndoda kugara mulocation. Ndomangu. Masababa akusika. Vakuda kuita zvavo ngiti location. Aiyo, mufunga mino sei? Handina kana feeling yekumhenda kana kuti ndinoga ndiri munhu anotya. Saka ndoda kugara ndichinzwa vanhu pa next door vachitaura. Oh, saka umasababa vatauri. Hakuna unenge uri wega wega chingonzwa shiri shiti. Ndakakurira mugeto kasaka ndinoda kugara mugeto chete. Ini Gogo. Ndiri Gogo kudai. Ini am 55. Ini am great kai. Ini am 55 fine. Ini am 66-65. Yes. Yes. Ndina zukuru. Ndakaita vana 3 ka. Kutanga akashayika zvake manje 2020 ndiye ane vana 4 vaakandisira nemuzukuru wake. Saka ndomuona iye pane vana. Saka ndakadzidza kuzvikontrola kuti aiwa Mwari waizoda kuti muitire ani zvikasaitirwa inini. Inini vakandiitira izvozvo because vakaziva kuti ndakasinda. Saka ndine musikana yakafa first born yangu yakafa mai mai. Then second born yakafa ari muchechi aine 4 months. Then third born ndio andinaye mukomana akatena 31 ari kuEngland. Vese vari kuEngland nevazukuru vangu zvese. Unomunoka kuEngland? Kupi? Makubharuka kuti? Ndabamuka. Ndogara kuLondon, East London. East London way? Inonzi Shadwell. Shadwell iri padhuze nepaTower Bridge. Parallel Tower Bridge. I'm just half a mile from my place to Tower Bridge. Tower Bridge. All right. Backing. We're close to Backing. Backing. Essex. Essex. You need to London, Jamie. Munonzi Central St. Lucia. All right. Are you close to Whitechapel Hospital? Are you close to Brixton? Yes. What about Housden? I'm just central. Are you close to Housden? Wembley? Housden kumsora kunosuko. Mnaka Housden kwagara sekuru wangu President Kuzobata. Oh. He's my uncle. I don't bother vanhu rent. Aiwa, London ndinoziva because ndakasenza ndakaita home care. Saka ndaendeswa kwese kwese. Makazvitarisa Google Kuzobata. He used to pay my rentals for vanhu maboy anoshukuka muHousden. Oh. Yes, When was that? It was like maybe 60 years from now. When you pakaita doctor. When did you never have years? Pakaita doctor asata president of Malawi. Kuzobata was the person who was paying my rentals. Achibatsira vanhu vemuHousden. Housden is more ghetto than Brixton. Now we live there. But Brixton ghetto inonakidza. Kunonakidza. Croydon handinyanya yokutambira ndakakokuenda ndichiita zvemavhiza. Ndokune maofisi emavhiza. Queen's Park ndongoona iri station. Station. Because ndokudhuze nekuBhafi kuHousden. Ndokudhuze Williston.
Because when you come from Housden, North London. North West London. Northwest London. NW10. And Stonebridge. Stonebridge, you know it. Stonebridge. Dog Marine Kwangoga. Yeah, Stonebridge. Stonebridge in Hwezha. Stonebridge, dog when they sound in Java. There are Joe 90. Stonebridge. You must speak up. Yes. London. Are you in London? In Northwest London. It's still NW10. Okay. Now I understand. Are you a Stonebridge? It's all in neighborhood. Then it comes Wembley and Vauya Pittsburgh. Don't Birmingham Palace. Buckingham, whatever. Buckingham Palace is in central London. Are you Gogo? You didn't get to Not really. It's close. I didn't go to central. Are you a central and go in the room? Aye, Buckingham Palace is percent. Are you Mimi Taurai postal code close? E1. Saga E1. Just closest to central London. But Northwest London is close. It depends. NW10. You know, London, you can compare it with Roddie, M25. M25, yeah. You know, Ganura, London. Where's Aruku? Aruku Murehwa, London. Aruku no London. Sakabaru backing our London. Ayo, very basic. Ayo, very M25. Very more foot. I didn't know about the put our foot in the visit Thames meeting. Thames meeting. Ayo, Kune parking car. Ayo, is a Kune parking car. Kune Thames meeting. Thames river, no put any package. My is here. And the Thames river, no kata. Because Thames meeting inside. Parking inside. You need to go on the grace, don't need to go out. It's like I am 25. But anyways, kuno anyway, and that's not family made Minox watch it. And a family Kuda Kuzobata Maoko aKuda. Pandaida Kuyam Soch now, I think Kuda so far the following day. Pandaka Buyam Natet. But it was my wish to come and see you people. Very sorry, Bana. May we meet Minox watch. Minox mad. Na made Mado. Mad Minox. All right. Magati made mad. Same spelling, but it's different pronunciation. All right. Magati made utakuta no penga. All right, kupenga ni Minox. Mad Minox. Ah, that's mad. I ndatoronga rwendo rokutoya pano nevazukuru vangu ropanani ngirikini namukudzeni mwana wangu aiwa matoita bo kukisa chete mani Zimbabwe iri kupisa Zimbabwe iri kupisa but I can't complain hanzi kwanani enda urambe unorambira nchoka saka ndauda kutomboita ma 6 months kuri nani ndekugara kuUkraine kana kuno kumusha migwagwa chete nderi kuti vhiringidza but kumusha ku right home is the best ka north south east west wherever you go home is best kana zvikadii kumusha kwedu chete tinotokuuya. Have you ever traveled out of Harare? Yes. Good. I've been to Nyanga of recent. Nevazukuru vangu vakangoya just for 2 weeks. Right. Tikaenda kunyanga taida kuenda kukariba but driving yacho muri kugwagwa takacho saka takazomboita kapati palake Grace something ku lake Chivero ndoko takamboita kapati saka ndakazenda kumusha kwedu kwaseka. But how do you see the roads, the main highways? Is there any improvement? But yekupinda mumalocation mhlanga ndaifamba kaine ndichibva uku ndakasidza panazati ndikabva panazati 9 years pandaiswa ku Mbare paidzopa men
ndikasenzapo ndikazobva paidzopa ndikaenda kumatapi ndikazobva pamatapi ndikauya pambare unorapwa masiki still ndaigara munengerekeni mene kuti panorapwa ndaibva kuna Beatrice Road ndaburuka bhazi apa matlo ndouya so ndofamba ndakati namhlanga ichine tara yakanaka dai vangotigadzirirawo mugwagwa chete mugwagwa but mimwe migwagwa yekuenda kuma-out yekwamutare I salute that one. Second Republic, how do you see it? Second Republic kuti panyaya yedevelopment iri kuitawo zvayo iri kuitraya hatingati vari kunyatsogona asi vari kugonawo zvavo pavanogonawo vari kuita asi mugwagwa mamain highway vari kugona vari kugona ngavachipinda marikusheni tapfidza nemasuweji mvura yemaharare ngaigadziriswe please tapota zvedu hatizisi tinovhota kaisu tichivhotera vasirivo kana vanovachaivo saka ngavatinzwiriwo tsitsipa semwana wezimbabwe ndatochemowa ndikageze nemvura inonhuhwa kai otobuda mbavha uchinhuhwa kuti utopona nemalosheni. Council is not run by Zambia. No. Local government, the main government is not saying chete. But they are not working together. No, they have to. Vanofana kuenda ku local government inoposha chemuni vanhu uchiona mari dzemarenti nedzei muteri yatobhadhara inoenda ku local government. Then kana vashoterwa vaenda kuna main government. Votaura kuti tashoterwa nepakati vana vari kuchema udoidi. Ava pande vanga pane segregation. Nokuti makansila ndeyekupi kuti vana vanofanira kuchengetwa zvakafanana makudziya miri chimbodaiwo chimbovhura yako kechichainisa chimbokavhura zvamataura zvinopisa hazvidi kudara inoda kutaura neunyoro baba neunyoro hazvidi hasha zvinoda kutaura neunyoro wakuda kuita zvako zvitikanyadheri kana zvakurasika bhiti hadzi copyright yakakumirirai Selector, come here. Eka kesto, chama to plata. Ai mas eu mandi ngodawisa. Gada. Kwa understand. Ai gada. Ai mangi ngokane zivinditsi. Masimba, uruzi. Akuzere muno simbisa. Muri kuchikirwa. Ai ukajembi taurezveni. Bosi jembi mona siskateni nawe. Ignorant of life. Oi morning afternoon. Zese jembi. Noda mborotu nimboto tu benefit ke. Manje ngori jembi chete. Aya masimba. Mafuta ege. Aya masimba. Anditi saZimbabwe kudadisa. Aiwa taiona. Muri kudya muchiguta izvi. Mazingogona kwanetsengelenge yini. Takudzikisa kachembi. Oh tsengelenge. Vanhu vanowana usechi? Coffee. Ishi coffee. Oh, asiwanika sini kachi. 6 pack ya uyu. Yamabela batangotola vamukona pale. Kutachapureka zvino mwako norwadza. Wosi ninga ri Friday kai. Sono banda takawanda. Ukati mwaka asikubanda. Abuzana voice. Kwachi. Asinga wopeza ndo right to voice. Saka kuma kune vana mataura nawo se. Kwanowela. Vachiplata. Hamuswera sise. Anonoziku. Fundisa kuti language. Kuchikoro ende se unozonyora chishona. Aiwa, shona ndinongozara kutaurira language. Sone oture. Aiwa, nice to meet you. Aiwa, ndafara stereke. Ndaona wakati wande zvavo. Kwasara kuona muridzi
Anozani. Mwana wake. Mwana wacho anohwela, ari kunzi anohwela. Ndiye baba yanga nemusiyo kumoraseka. Mwana wanyu. Show. Akabatana. Akarorwa yandimuroredze nanzodzi yangu. Asadane kauri. Anaro. Ano plaga. Selector ila. Wasano zodanza ndi baba ano plaga. Ika ina but plaga kafana zoti. Iko right. Wasa baba no zika zvakasiyana siyana. Maiga. Achena ro nyuko zatri nyuko. Usozikasi mawandi kana matachka zvese ba. Aiwa ndiyo tafara kuzestere. Ndima spark. Unotishika na tafara kuzeni sling. Zvindanzini. Azindika zvalanzini. Ndiro. Aiwa ndokuno tafara kuzeni mabhuku. Aiwa nice meeting. Andinzini. Aiwa spark. Hamene yani wotendera bisoro ngotendera ndiri bambo ngemoyo chini. Mamuzwa noizi. Aizondilaina mamtuku kuti unogona kusara nechanel kune zvikuitika maiga aiwa tambokurukura Thank you.